Emano Savela Ambretosa Amanemena Ambretokapaya Amino Savela Compretapaya Amen Suvenama Ambretapaya Abelalo Suvenama Ambretosapa Avela Compretapa Anamo Satapaya Avilana Sofenama Nemo Samaria Nagasama Sinusakawana Dogame Azapana Chime Chakapunirira Nagasama Sakawanama Azapana Chakapati Kama Anokuti Nakanga Nirindo Kamar Azina Uya Pano Pangua Sinomar Anaima Matsira Munanenge Adai mandi matsira omari anakuta kuna kabatsirwa nemi akaramaka daro akuna kabatsirwa nemi mari wake upenyu ukasachinja akuna kabatsirwa nemi mari akarambari pasi azekutina na Jabez abakanga bakalimitwa nemazitabo after mamubatsira mari akainachirwa territory anachafta chayema wabakanga batsinga pamba akati papana hapa mwana kwa mana wejiptevi but after batsirwa nemi awakasoma mambo hakuna akabatsirwa nemi akaramba akadaroma naimani batsira wewe naveno naimani batsira wewe takapa eumilo redesketala eumilo eupemela ukasandisimuza nosimudzwa onani nosimudzwa nani naimwe kana mukasandibatsira ichabatsirwa onani yani kwanomira nani mwe imi mukasandisimudza ndozosimudzwa onani yani kwanondisimudza mwe kana mukasandibatsira mwe ichabatsirwa onani yani kwanondibatsira zino kana mukasandisimudza naimweriwe ndozosimudzwa onani mwe kwandinobva kuna munhu akasimudzwa apana akasimuka ndozosimudzwa onani kana akachata chaye hakuna kana mukasandisimudza anainofamba hakuna ndozosimudzwa onani kana akakurasa bhodha hakuna uku kana mukasandisimudza mariwe ndozosimudzwa onani mari aiwa kana mukasandirangarira ndozorangarirwa onani remember me Lord simba rangu parino ndichasimbiswa onani shall strengthen me kana mabvi yangu panodedera panopera simba ndosimbiswa onani yani kwanondisimbisa mabvi yangu panodedera mari ndichasimbiswa onani yani kwanomira neni aiwa iwe mweya mubatsiri chimbomira onani naiwandibatawo aiwa mweya mubatsiri chimbomira onani naiwamira oneni kani aiwa mweya mununuziri aiwa mira oneni stand with me aiwa mweya mubatsiri chimbosimbisa ini naiwasimbisa mweya wangu aiwa mweya musimuzi tarira hondo dzanorwa nadzo mira oneni tarira mabattles andiri kusama kupema mabvi yangu panodedera panongwenda ndochemeravo iwe nomira onani aiwa zvinhu zvisina chimiro zvisingatarisike life isina shape aiwa ndochemeravo imi
ministry chiwira pasi. Nyangwe rushinji paruchanditiza Vanondireka ndiri ndoka. Ndichamirawo nani. Ndinomira naye. Hama dzangu padzidzatiza. Mari yangu painopera. Ndomirawo nani. Kana mudzimai wangu anomira neni. Ndati rushinji paruchanditiza. Kana hama dzichandirejecta. Zita rangu risingazivikanwa ini. Ndisisazivikanwa Mwari. Ini ndichamira newe. Asi ndomira nemi. Ndomirawo newe. Asi ndomirawo newe. Ndiwe mweya mubasi. Ndiwe mweya mubasi. Mirawo neni. Mirawo neni. Kapana mama. Zauri mweya munuduri. Atosafa. Ndiwe mirawo neni. Adari atemene ya sofa. Zauri simere upenyu. Ndiwe simere upenyu. Ndiwe ndomirawo newe. Ndiwe mira neni. Aiwa uri dombo rakara. When my heart is overwhelmed. When my heart is overwhelmed. Kana moyo wangu waremerwa. Ndinoenda kuna dombo rakakwiri. You are the stone of life. Ndomirawo newe. Ndomatirira pauri. Moyo wangu paunoremerwa. Unoremerwa uyuma. Ndomirawo newe. Kana wanisiya ndoka. Mweya mutsvene ndiwe mubatsiri. Ndiwe mubatsiri. Chimbomirawo neni. Aiwamira neni. Mweya mutsvene ndiwe mununudzi. Ndiwe mununui. Aiwamirawo neni. Mirawo neni wewe. Upenyu usina chimiro mirawo neni. Aiwamira neni mweya. Marriage isina chimiro mirawo neni. Mira neni mweya. Basa risina chimiro mirawo neni. Mira neni mweya. Mugodi wemwaini waramba kubuda mari mirawo neni. Mirawo neni mweya. Vana vachifa nenzara ndati mirawo neni. Mira neni mweya. Mira neni. Zvisingataritsike mweya iwewe. Chimbomirawo neni. You know, Minister, I've realized one thing. Kuti vanhu vanongobatsira munhu akabatsirwa naMwari. Kana Mwari asati akubatsira hakuna anogona kukubatsira. Unogona kuchemera help but hakuna anokucheuka. Vanhu vanongorangarira munhu akarangarirwa naMwari. Ndosaka vachitaura vachiti mari inoenda pane imwe. Inauye kuti munhu akarangarirwa naMwari. Saka ane chaainacho chinodhonza pfuma. Asi instead yekuti tichemere vanhu. Instead yekuti tichemere hama kuti dzitibatsire. Ndosaka tiri kuchemera Mwari. Ndosaka tiri kuti naiwa Mwari naiwa mira neni. Nekuti Mwari wakandirangarira vanhu vanondirangarira. Mwari wakamira neni vanhu vanomira neni. Mwari akanditarira vanhu vanonditarira. Ndosaka tiri kuchema pakuti nayamira antakabare viskadaya. Mirawo neni. Mirawo neni. Chimbomirawo neni. Naiwa mira neni. Basa rangu risina zaro mari. Pasina mara pasi mira neni. Ushumiri wangu usinawo zinoendeka. Usina anouona. Mweya mutsvene. Mweya mutsvene. Chimbomirawo neni. Naiwa mira neni. Aiwa mirawo neni. Naiwa mira neni God. Aiwa simbawo neni. Simbawo neni mweya. Aiwa simbawo neni. Naiwa simbawo neni God. Aiwa mirawo neni. You know, I have a testimony of my life. At one point 3 years ago, I was preaching the word. I was ministering to people, but no one was willing to listen to me. Apana ida kuniterera 3 years ago. I remember ndiri kusengesa 5 extension. Ndichiitira maservice mutining. But muchitadza kuzara. Ndaiti kana zvapera kudaro ndaienda kugomo. Anondoti dai Mwari mandibatsirawo. Atarirai basa renyu riri kufa riri kuenda pasi. But Mwari paakatanga kundibatsira. Right now ndakuti ndikataurawo vanhu vanondinzwa. Haisi nyaya yekuti I'm eloquent munhu waMwari. Haisi nyaya yekuti ndine zvandinazvo. Haina yekuti pana ari kundibatsira. Ndakuti ndakapinda muCape Town. Apaitika turnaround shift.
vanhu vauya in their massive numbers. Oh, ndiri kutaura nemunhu wamwari akaniterera. Don't worry about what people are saying. Ndiri kutaura naminister ari kunitswa right now. Don't worry about what people are saying. Unogona uri kuimba right now. Pasina ari kukunzwa. But wait. Amira wana Mwari akubatsira. Amira wana zvinoitika palife yako. May the Lord help you. Aiwa mununuri. Mira. Oh God. Mira anywhere. Mira anywhere. Mira anywhere. I think you have Ela embrace. Aiwa mununuri. Wechimbizo kuva kuna baba ndiwe. Chimbomira oneni Mwari. Wadzidzi wakamira navo, vapostora vakaita mabasa makuru, wakakamira navo, vakataura malanguage anga asingazikanwi neaizikanwa, wanga wakamira navo iwe. Mwari kana akamira newe anogona kuita tena nawe, anokusumudza kubva mumataka chingomira okuendesa pamusoro. Mwari akamira newe, mumizikidzi vana vangazive kuti ndiwe. Mwari akamira newe, anochinja everything about you. Baba David akanga ari kumakwai, but after Mwari amira naye vakamuona amira in the battleground auraya Goliath. Ndozvinoitika kana Mwari amira newe. Abraham akanga asina mwana asi Mwari paakamira naye akabereka Isaac. Ndozvinoita Mwari kana amira newe. Mwari akamira newe anokusumudza pafu. Oh my God. Mwari akamira newe. Even vanhu vaikuseka vanoshamsika. Mira oneni. Ndudza vavengi vako vakakasika kukushora. Mira oneni. Vakakasika kukuseka yo. Vakakasika kutaura pamusoro pako. Because Mwari ane new chapter. Ane new page of your destiny. Yakuda mwanze. Rekata ndiudza vanhu vaikuwisira pasi. Vaikutarisira pasi. Vakakasika kutaura pasi. Asi Mwari akamira newe. Wea mutsini. Emela rosevela. Inama meno sai. Vela. Batsira imoyo. Amana batsira imoyo. Chimbodzidzisa imoyo umirire. Wea. Samoyo wangu kumirira. Aiwa chimbodzidzisa imoyo umirire. Aimadzidzisa wangu moyo kumirira. Imi makamira oneni. Ndichipiwa pressure all around. Asidzidzisa moyo moyo umirire. Vamwe vachirorwa ini ndichisara. Asidzidzisa moyo wangu umirire. Vamwe vachisumuka ndichiita sendisina zvandiri kuita. Asidzidzisa moyo wangu. Ini ndichirwara vamwe vari vatano. Asidzidzisa moyo wangu Mwari. Dzidzisa moyo wangu Mwari. Uyana pressure yandiri kupiwa nevanhu. Chimbodzidzisa moyo umirire. Dzidzisa moyo wangu Mwari. Kuyedza pressure yandiri kupiwa nevamaministry Mwari. Imi makamira neni. Aimadzidzisa moyo wangu kumirira Mwari. Vanhu vamirira Jehovha. Vachapiwa simba idzo. Vakati vachapiwa simba idzo. Vachamhanya vasinganeti. Vachamhanya vasinganeti. Vachabhururuka samakondo. Vachabhururuka semakondo. Vanhu vamirira musharukwa. Vachamhanya vasinganeti. Vachabhururuka semakondo. Semakondo. Ane vachapiwa simba idzo. Reza chinonzi kumirira Mwari. Kana wakamirira Jehovah, it doesn't mean that everything is working well. Sometimes paunenge wakatomirira Mwari, nothing will be working. Apana chinenge chichifamba. Your life is down there.
My God, my God, my God. Have you ever been on a position? You're 5 kwenda kumashure and 2 kwenda kumberi. As if there is no progress in your life. But let me tell you something. Ramboka mirira Mwari in prayer and in fasting, because the Bible says in the book of Luke chapter number 18 verse number 1, he spake a parable unto them unto this effect, that men ought to pray always and not to faint. As you are waiting for God, it's not a wilderness experience. You touch. You know, my generation is stumbling under pressure. Bakaona Mwari kuita sowe ukumudarika ovafunga kuti hana kwaari kuenda. Kona Mwari kusimudzwa iwo wafunga kuti hauna ramangwana riri ndani. Izvo kune vanhu vari kuzviuraya, vari kunwa mishonga yemakonzo because they think they're going nowhere. That's a dirty lie of the devil. Let me tell you something, you are more than a conqueror. And let me tell you, Jeremiah 29 verse 11, I know the plans that I have for you, the plans to prosper you and not to harm you. Don't allow the devil to whisper in your ears, telling you that you're not going anywhere. You might be in your worst today, but trust me, tomorrow you'll be at your best. Just learn to wait upon the Lord. Trust in the word of the Lord that is upon your life, and you see what you do with your life. Come on, come in, Sabah. Simukai ma. Simukai. Imimuga sumukai. Vavengi vaparare. Marugonirwisa vanogwana amawa. Ziratitsei mweya. Mwayoga ziratitsei. Ziratitsei Jesu. Mwayoga ziratitsei palasha. Ziratitsei. If you show yourself, Vavengi vaparare. the enemies will be scattered. Atakaba. That is Simukai Musharama. They will come in one way, but they will scatter in 7 ways. Simukai Jesu. They will come in one way, but you scatter them. Simukai. Imimuga sumugama. Vavengi vaparare. The kingdom of the devil will bow down. That is Simukai. Imimuga sumugama. Wakaibana the bow down. Simukai If Jesu. you rise, oh Lord. Simukai. Kabela kombre tapa. Avela tapa. Aberia tomana mosapa. Aberia tapa. Simukai mweya. Kapariata. Avela tapa. I was Ziratitseiwa. May you rise up, Lord. May you rise up. I was Ziratitsei. Simukaima, rise up, Lord. Vavengi vaparare. The one who seated in Mount Zion. That is Simukai The mweya. one who seated in the mountain of gold. Simukai May Jesu. you rise up, oh Lord. I was Simukai. Vavengi vaparare. You know, right now, banana sita rakatonyorwa mpia. Right now, banana sita rakanyorwa pajira rakasopa macho. Right now, banana zipfeko zvakaendeswa mvura. Vaizviitira kuti vaparadze your life. Vaizviitira kuti vaite your destiny. Vaizviitira kuti upenyu hwako huenda kumashure. But as you are worshiping here, Mwari ngaasumuke. May the Lord rise. Miyanga tipwanike. Mapandoro ngapwanike. Mautasi ngapwanike. In the name of Jesus. Simukai Mwari.
Ndisimudzei Jesu Simudzei musharukwa Aiwa simudzei Amino evela Makona parare Ari telabange di parare Ndisimudzei Tazari kujipinga yande pasi Simudzei Unanaroji mafamurewa Negazo out of the broken Zikwambo ziparare As we are worshiping here, may the power of the Lord touch you. May the power of the Holy Ghost touch you. May the power of the Holy Ghost touch you. Simudzei mweya Kabela kombreta. Simudzei Bela meso fela. Zishiri ziparare Kasi ande pasi na taracho. Osakabayane Simudzei Jesu Barbera murnoti marano roba bisa na mtachi waro. Simudzei Marwana no roba sisi nisatira mara. Simudzei Marwana no roba mapera sana sumuka. Let it be broken. Kantabayano Kajave Simudzei Jesu Lord. Simudzei musharukwa wauya sadanwa Simudzei Makona parare You know, my minister, we are living now in an age of social media. You're good, the people, they believe whatsoever they have seen written. But I don't tend to say social media. Amen. But I don't tend to false allegations. False allegations. So which means it is easier nowadays for people to frame for you and your ministry will go down. It's easier nowadays so that your ministry, your life will go down. But as we are here, kuti varonge kudona kwako iwewe vasati vagara matare kuti varonge kuira kwako pasi Mwari wakudanga ngaasumuke vakagara ipapo Mwari wakudanga ngaakuvhindikate. Is there planning against your ministry? Is there planning against your wedding? Is there planning against your marriage? May that be destroyed. Varibona vakadaro. Amen. Varibona vakadaro. Ishe Unotwa Jezebel wachinyora tsamba anonyorera muguta raigara Naboth anoti tsvakai the sons of Belial vanoti vakanyepa vatendeuke vakapomera munhu mhaka kunyange siri yechokwadi havatendeuke so that Naboth aurayiwe. Have you seen that through scriptures? Naboth akatofa nekuda kwema-false allegations. So sometimes atimirire kuti Mwari azotivhindiketa zvaitika mari ngaagara atimirira kare vasati varatanga kuronga pamusoro pemarriage yako Mwari ngaavamukire vasati vatanga kuronga. Do you know that right now pane munhu ari kutorongerwa kubasa izvezvizvi pane vanhu vari kutoti adhimotwe adzingwe pabasa vasati vapedza plani yavo. Mwari wekudenga ngaapindire. Ndosaka tiri kuti sumukai. Zino kana zita renyu radanwa hamuti siye takadaro Aiwa kana zita renyu radanwa imi muno ziratidza kana zita renyu radanwa hamuti siye takadaro. Come on, my minister, come on. Ishe Jesu Ziratidza. Come on, my minister, come on. Ataka Kana zita renyu radanwa. Come on, Kabelada. Amuti siye takadaro. Aperiatana Mosata. Kana zita renyu radanwa. I call upon the name of the Lord. I call upon the name of the Lord. Kana zita renyu radanwa. Amuti siye takadaro. Ishe
Let the fire come down. Let the fire. Let the fire come down. Let the fire. Let the fire of the Holy Ghost come down. May you partake from this anointing. May you partake from this anointing. If you are parent, may you conceive. The Lord who remembered Sarah, may He remember you. Kabela kombra tapa. May you partake from this anointing. Apela kombra to. Amutisiye takadaro chirinerera isu no sito renyura dano Unozvirati. nyangwe mabizinesi edu anodaira vana vedu vanoita zvakanaka Vanopasa kuzvikora. vanosiya madrugs vanava Vanomasiya kana radanwa vanosiya mutoriro. amutisiye takadaro Vanosiya tumbwana nakotei. ishe Jesu Ishe Jesu. ndimi rehab yatinotarira Ndimi rehab yakatikoshera. zviratidze Uziye kana otransforma munhu haangobvisi addiction, anotransforma the total life of the person. nazita Kakanaradano. amutisiye siye takadaro ishe Jesu ishe Jesu zvirati. The Bible says, after Cain killed Abel, Adam had another son by the name Seth. And the Bible says Seth begot Enos. And Enos begot up his son. My God. That's when the people began to call upon the name of the Lord. My God. When people began to call upon the name of the Lord, there was a transformation in a generation. When people began to call up the name of the Lord, there was a revival and a shift. As we are ministering here, as we are calling upon the name of the Lord, may there be a revival on your prayer life. Wanga wako neta unamata wewe. Wanga wako inapasiba unamata wewe. Ruda wako na mari wako ngarwapera. Your fire, your hunger, yanga etwa lost. Ominame. Iname. Amine. Oh God, oh God, oh God. My God, my God, my God. Amine. Njengendluzela iwomela manzi Amina masovela. sengi wena Amila come sovela empreta. oh
Amen, amen. Sengi. Amen, mela. Dinga wena. Come on, come on, come on, come on. Takaba. Avila combra tapalata. Sengi. Avaria tapela. Dinga wena. Pariate na mele combra Takaba. Takaba. Apariata. We invite you the one who dwells above. We invite you the one who resides from above. Oh, Holy Ghost, fill our hearts. Now you fill our hearts, Holy Ghost. Apparato, velocombra tapa. Let the Holy Ghost take control of your life. Let the Holy Ghost take control of your life. Let the Holy Ghost take over upon your life. Amelo combra tapa. Like a deer that pants for the waters of the brooks, so my soul thirsts after thee. Ndotsaka imi moka. Zino moyo wangu moyo unamshua. Ayandija karire ije. Zino ndija dinyaratei. Ndotsaka I pound after thee, Lord. I search after thee, Lord. I come after thee, Lord. Oh, Lord. You summon me, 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 Lord. Into the realm that we prayed with those curses. The realm that we prayed with those curses. Right now, there is someone who is drinking beer. Right now, there is a lady into prostitution. I'm trying to satisfy moyo wake so. I'm not trying to satisfy moyo wake so. Papa, I will take my drugs. I'm not trying to satisfy moyo wake so. Papa, I will go to Ashton to eat. Instead, you would just build a shirkumuraya. I'm not going to kuna murume wakutuka chaka. Ano sasa moyo wako ni mfano. Kuna murume wakutuka na seek after. I know right now you are deep down there in drugs. I know right now you are deep down there. Oh my Lord, you have a high sexual addiction.
I know right now you cannot quit what you are doing. But if you seek after God, ukataka Mwari anakusunungura so. Ukamtaka Mwari so. Ukamtaka Mwari so. Anakupita from the chains and the shackles of darkness. Ukamtaka Mwari so. Anakupita from whatsoever that you are suffering with. Ukamtaka Mwari so. Anatorera out. Pajibos. I'm hospital right now. You are hopeless. You are hopeless. Oh Lord, you are hopeless. Heavenly Father, we thank you. Thank you for this ministration. Thank you for this ministration, Lord. I know it will touch lives. I know it will touch lives. I know it will transform men. Thank you, Lord, for quickening the hearts. Thank you for quickening the hearts of men. Thank you for quickening the hearts of men. Thank you for restoring lives. Thank you for restoring lives. Thank you for bringing turnaround. Thank you for bringing turnaround, Lord. Thank you for breaking addictions. Thank you for breaking addictions. Thank you, Lord, for healing wounds. Thank you, Lord, for healing the sick. Thank you, Lord, for raising the dead. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for opening doors. Upendo wangu uchirema mwe. Nisikaone